gonzo, Mbudziyadhura, na Mombeyadhura, tikitina gonzo, Mbudziyadhura, na Mombeyadhura, tikitina gonzo. Mbudziyadhura. Bano. Aiwa chimboya pano. Ndoti uya pano mfano unoenda ukori kuenda ikoko. Uya mfano. Chiendesa zvinda kubutai. Gara ndimapedza zvinhu zvese zvimega so. Iwe uri kuona umwe munhu iri pana peomba. Ndikuratidza kuti maguta mudhara. Tarisa zviita dumbu renyu. Ndadya kana. But ndandifuna nemurwi wangu. Chienda maniwo. Serious? Wakabona kana kuti uchifamba chaiko ka? Zvinoita munhu ari kudonhedza musika munhu wemurume. Zvakutoda kuchingira zvaiti. Mfano woda kundigumburisa manje. Nani simba zvokudaro nai. Ukuonesewo zvangu. Chienda mfane unenge watopriswa nemubrain mako futi mumu. Ya taura zvisina basa. Ndaro kudonhedza musika. Imvana chiri right. Chinja munhu kudya futi. Nai timu rangu muri sei wokamuka ndandakanganwa ndanichimbodya nekuverenga but welcome, thank you for the support ka. It's not normal kana uchingoda kungonzwa kuda kudya but hanzi chikafu achizi right ndakudonhedza musika unga munhu. I don't know, it's not normal zvitaura mfano munozviona sei. Don't forget to subscribe, like and comment and share. Anengwe veturwa nehana ndakutongoti pamwe chokwadi maybe I must change to a better diet. Sort of fura kazvima veggies. Yeah, I get to eat as one veg. Alright, team rangu ndokubata. Kumanyira kupi unoita ngatichimboya pano unoziva mufano nokuka. I think we've got a point. Saka zvatakuita kapanapa ka takuita zvokufura sora, takudya zvima green zvimachakuti of which that of which hameno ikoko tosiyana nejunk food. Ini ndapindawo papipa pa. Aiwa, you live under my roof ka. Saka inini zvandotaura ka ndozvaonoita mufano rozvinzwa. Wangochida kundityisa apa. Tanga nhasi ungotanga zvima green zvacho. Ndikandowatanga necho. Ndara ini ndangati order pizza yangu iri kuuya papa saka ndo. Nyange wangowatenga pizza yako iyo tinoirasa. Toirasa. Ndoda munhu anomuteerera kai. Iwe mufano. But ndara tatambisa mari kai papa. Kutanga nhasi iyo. 4 hours later takufura manje. Nice. Ndozvine utano. Zviri health zvamunoda ngatifurei sora. Manhero acho iwayo zvapresa manje. Timu rangu ka kutaura chokwadi ka haupedzeri kuramba kubata ini. Nzwa mudumbu mangu akakurira kwamuri kuita aizvi mashizha zve hapana aindine nzara. Tine pane time apaka regai ndimboona kuti ndinogona kuwana chii because zvinomira musha timu rangu. Ndinofarira chikafu, ndifunga makangozviona zvayo.
uraiti zvaramba mufano saka tura mufano tura ndazungati tozozviita mangwano turemwe tura mbano atora ngatiti mbano zvikuti mutoreta zvina basa kudya kudya chetu uraiti timu rangu very sorry ndazodyira muno but you know what it's not normal kana uine nzara waiziya musakanganwa kusubscribe kulike nekushare tozokubatai but gaingopesa kudya chii chacho it's not normal kudyira mutoileti but unotongoguta chete ndokubatai timu rangu ndaingopesa zvondiroita